Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemwe azviri pamwe chete. Kutaura kwandiri kuita panapa tirimo mamutare ndina mama vari panapa vandakagara nawo panapa. Ndoda kumbuti ndimbotaure nawo timbokurukure navo timbonzwe kuti mama dambudziko ravo nderei. Mama makadi zvenyu? Ndipo makadiyo. Tiripo ndiri kutaura nani apa munonzi mayani? Mai Ashley Mshutisa. Alright, ndinotenda mama. Munogara kupi? Kwaodzi. Okay. Tingade kuziva mama kuti turikuona panapa mune mwana zvakamira sei dambudziko redu nderei? Mwana wangu ndakamubara ari right. Saka akazotesta 2 months ndo pakatanga kukura musoro. Saka ndakazoenda kuchitsidzo kuchechi kwedu. Akarapiwa kusvika muna November. Ndikaona kuti hapana chiri kuchinja. Ndo pandakatiza tiri mapostori, saka ndakabva ndatiza ndikauya kuhospital. Ndikagara mwedzi nehafu ndikabuda vanhu vakuenda kuChristmas. Saka parizvi akabva azoparetwa. Ndakambouya paDiamond FM ndichitsvakawo rubatsiro. Asi apo hapana chakabuda. Handizoti inyaya yekuti line rangu ranga rakablokwa, ndakambosiya nhamba dzangu ipapo. Okay. Saka dhokita wedu akazouya ndowekuHarare anoita zvekuopareta vana musoro. Akazouya ndikamutsanangura kuti ndo mabviro andakaita kudai nekudai. Akazviwisisa akaopareta mwana akandipawo mari yemushonga ndikatonotenga mushonga akati mwana ngaite right. Okay. Saka ndakumba problem yakazoitika ndeyekuti ndakanowana mbeu dzangu dzafa pasisina ana pekutangira. Ndakazotanga kuenda kumaricho nemwana ndichitsvaka kuti tiwane kubatsirikana. Saka operation yake yanga isati yasimba yakabva yaita futi problem. Ndikadzoka zve kunoku. Uremva madzoka futi kuchipatara? Ndobva ndadzoka musi wa12 musi weFriday. Akabva waisiwa futi imwe shanda operatwa futi. Alright, saka kuchipatara wengu wari kuti dambudziko nderei mwana? Hanzi mwana chii chiri kusimbirira pamwana? Hanzi ane tsinga dzakabloka dzinofambisa mvura mumuviri, saka dzabva dzablokera mumusoro. Mvura iyayo chiramba ichingokura yoramba ichiwanda, musoro wochikura neta inchina kwekuenda. Alright, saka tiri ipapo wekuchechi wakaita sei? Ndanzwa mukitaura nawe wekuchechi. Kuchechi ainamatirwawo nekusungwa bandage vachiti kuti musoro usakura. Saka hapana chakachinja. Okay. Alright, toda kundambobvunza pana doctor wakamubatsira mwana vachimuopareta. Wakakuchaja mari here kana kuti wakangobatsira pachena? Havana kundichaja mari, vakatondibatsira mahara nekutondipa futi imwe $10 yekutsvaga mushonga kuti paoparetwa pakasire kuoma paome zvakanaka. Alright, ndinotenda mama. Saka izvozvi patasvika nhasi dambudziko redu rarei? Chii chaakunetsa? Chakunetsa ndechekuti ndagarisa ndisiri pamba. Mbeu dzangu ndoitawo zvekurima mugadheni. Mbeu dzangu dzese dzakafa. Kuti ndichachengeta mwana uyo awane shuga kana porridge zvese zvaanofanira kupiwawo. Pachina kwendichawana mari. Mwana wangu ari grade 4 anodawo kuenda kuchikoro. Saka hapana kufuti mabhuku, haasi kudzidza. Saka ndaikumbirawo kuti kana dai aiwanirwawo mabhuku chete, zvimwe zvese hazvo anazvo zvekungodai. Alright, ko baba waripo here? Baba varipo. Alright, baba pane danho ravari kutora here pamusoro pechiitiko ichi? Pari zvino ndangotanga zvechipatara hapana, nekuti ndaita zvechipatara, asi kumashure kwese tanga tiri pamwe chete tichita zvekunamatisa mwana. Alright, saka baba pamakatanga zvechipatara wakabva watokura maiwo wakati mimi makuenda nemwana wekliniki chechi yedu inoti hatifaniri kuenda kuchipatara? Vakatoti asisiri mwana wangu, chiitai zvese mupedzi. Nekuti maenda kuchipatara nemwana? Nekuti ndaenda kuchipatara. Alright mama, toda kuziva kutiwo imimi hama dzenyu kwamakaberekwa imimi zvakamirawo sei? Wari kutiwo kudii nenyaya iyi pamusoro payo? Hama dzangu ininiwo ndevekuchechi vangorowo pamwe chete nemukwasha wavo. Vari kuti iwewe mwanangu, vanabhudhi vari kuti hanzvadzi, kana ukasateerera murume ukadzingwa hamene kuti uchaenda kupi. Teerera zvoda murume, gara nemwana pamba uchiita zvekurapisa mwana kuchechi. Musingaende kuchipatara aba? Zvekuchipatara isusu hatiiti zvekuchipatara. Saka nawe yanetsa apa ndeyekuti imimi mazoenderei nemwana kuchipatara? Nawe yanetsa ndo yekuti ndaenderei nemwana kuchipatara. Saka hama dzese dzakuti iwewe kana wangoita izvozvo isusu hatisiri pamwe chete newe, svikira wadzoka pamurume wateerera murume. Saka nini hangu chandakumbira muri weZimbabwe ndichetiwo vanokwanisawo kundibatsira chero kuti ndikawana basa ndichengetewo vana vangu.
Alright, tinotenda. Saka tiri kuti isisu tiri kuda rubatsiro rwekuti mukwanise kuwanawo chikafu chekupa mwana nekuendesawo mwana kuchikoro. Chikafu chekupa mwana chero ini nevana vangu 3 vava hatina kwekutowana sadza racho. Nekuti tinopotawo chiti kana baba vagumirwawo pasadza pacho tinotenga tega nekuti takawanda. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwa, ndo nawo mamirira yakaita. Ndina mama wari panapa ava anzi wari kukumbirawo rubatsiro kuti wakwanise kunge vachiwanawo chikafu chemwana pamwe chete neumwe mwana ari kuenda kuchikoro zvakare. Ndofunga manzwa nyaya yacho kuti ndo mamirira yakaita. Baba watura mafemo wakati ine handichazvikwanisi nekuti makaenda nemwana kuchipatara. Saka tiri kuti muri yeZimbabwe chawira iwewe, chawira inini, chawira inini, chawira iwewe, ngatibatsiranei sevana veZimbabwe. Ndinodaira kuti aiwa tichabatsirana kusvika zvinhu zvedu zvichifamba zvakanaka. Right, pangava paine zvimwe here mama zvamasiya zvamuri kufungidzira kuti tingakwanise kunge tichibatsirwa nevana veZimbabwe? Chandiri kukumbira kubatsirwa ndidzo kuti ndiwanewo kufamba ndichiya kumareview mwana achionekwa kuti pavakaopareta zviri kufamba zvakanaka here. Nengotiwo ndiwanewo kuti mwana uyu awane chikafu chekuti apike. Iye dhokita wedu ari kuti mwana uyu kuti afambe kunge mamupa chikafu chinofidha. Saka inikwe kuchiwana ndo pasina. Chikafu chacho chiine chii? Vangu vaiti mukamupa porridge rine doi, mukamubolisira zai everyday nekumubikira beans. Alright, aiwa tinotenda. Asi kubva apa akabvawo kuna chiremba muri kuona change? Change iripo chaizvo. Ndakanga nemaronda musoro wese. Asaka maronda avhara. Musoro wacho nawatodzikira waipenya zvekuti but iye zvino wadzikira. Kune vakambomuona avantozviona toti wadzikira pari zvino. Alright mama, ndinotenda. Right, namba dzerunhare mungakwanise kutisiyira here? Vanhu vada kukubatai vana kubatai panamba dzipi? Alright, 077 951 8115. Dzokorodzai futi. 077 951 8115. Alright, aiwa tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe. Ndokufamba kuri tachirongwa namba madzinzwa wanenge wachida kutibatawo zvakare zvichida pamwe foni yawo inogona kunge ichinetsa semunhu anenge ari kumusha. Munokwanisawo zvakare kutibata panhamba dzinoti 0773 178 338 0773 178 338. Tinotenda kune avo zvavo wane moyo wachanzwa kusundwa wachabatsira amai ava nemwana. Thank you very much.